Musangano we ZANU-PF muombe hapana kana kuti vakakaita vahungwe vakaremba ava musangano haukwani homwe yavo asi vono kuremba kwavo vanokwana mumusangano saka hakuna munhu anoti ndine musangano muhomwe asi umwe neumwe uri muhomwe yomusangano ndomuhomwe maanokwanisa kupinda tese takadai tine nguva yatakapiwa kuti tishande mumusangano nezvigaro zvatinenge tapiwa murambwe mambo chivi chibwa murambwe ndinokuremekedzai ndauya mwana wenyu muno munyika muri kuvhute rwangu ndandine shungu nguva yakareba yokuti ndisvike muno munyika yekwachivi nori kuvhute rwangu ndasvika kumatunhu ose matima nenyika asi ndandisina kusvika kuno kwachivi saka ndinotenda kuti vachadzamira nomusangano wavo kuno vakwanisa kuwana mukana uno wokundikoka kuti ndionane nemwi ndichikuzivai nemwivo muchindiziva mamuchingohwa kuti mwana wedu kuno kwachivi hadzisi nhema ichokwadi ndobva kuno zvamada izvi mavhura zhira yokuti chero pandinenge ndavakuda ndouya kuno mose mune voziva kuti tingagobvunza kuti aindirei kwachivi ko kuri kumusha saka gwara ravhurika iro asi ndauya kuno pamusoro pokuti ndikuzive muchindizivavo pane chirongwa chandavinga changa chana makore anopfuura makore makumi maviri over 25 years chakarara chisingashandi asi chiri chinhu chinobatsira zvikuru nokuti nyika ino yokwachivi yakaoma iri gen 4 ne5 haina imvura yakawanda asi sokuronga kwajehovha zvazoitika kuti gore randatsika kuno ndegore rayanaya chaizvo uye icharamba ichinaya musafunga kuti yangonaya mazuva anechaenda ichiriko ichanaya igonaya kuno kwachivi nokuti mvura ndihwo upenyu skimu yandauya kuzokumikidza yechombwe Piped Water Scheme yakatanga 1972 ikange yarara ndoyatamutsa inoinda mumawodhi maconstituency maviri asi mawodhi akati wandei mainopfuura namo ichipa mvura kumombe muno machivi dzanga dzichitambura dzichifana nyota mombe muno munzumba yandataurai soko remvura ragadzika kozoti mvura iyoyi iri kufamba pamusha nepamusha
mumawadi iwayaya tasvika pamwe papane madzimai anga achiwacha mbasha dzavo kwai hatichatakuri mugomo pamusoro takungovhura neruoko pfacha mvura vowacha vagowacha vachingowacha ichingobuda vakati tinotenda ndikati ndozvinofanirwa kunge zvichiitika kuti vanhu vavone kuti kana hurumende iripo inogadzira zvokuti upenyu hwevanhu hureruke tarerusira mhuri muno mvura inenge ichitenderera munowana mvura yekudiridza magadheni munowana mvura yekuti huku dzimwe pamba nembudzi nengombe kumadhibha hamuchacheri namafachi muchinoisa mudhibha panova netepi iripo yanongovhura mvura yepinda mudhibha zvose zvagadzikwa izvozvo pamusoro pazvo ndaratidzwa ndima yakaitwa yepfumvudza muno machivi mamuchiita makore ane nzara muno pamusaka pokusanaya mvura saka iko zvino umafamba purogiramu iyi mava nemvura iyi hazvichabvumidzi kuti muno machivi munofamba mvura kuna January svika muna December mvura ichingovamo iwoti pamba pangu pane nzara pava nepfumvudza hazvinei kuti une ng'ombe hazvinei kuti netarakita hazvinei kuti hauna tarakita hazvinei kuti hauna ng'ombe pfumvudza inongodaiwe nebadza rako ndanzwa uyu anga achitaura pano kuti kune vamwe vanoti pasi kure ko unenge wakareba zvakadini zvokuti pasi panoite kure unochera makomba ako tinokupa mbeu dzinoita kuti uite zvindima zvako zvitatu ndima yokutanga ndeyako nemhuri yako inokupa kudya kwakakwana tirisu takupa mbeu yacho yavadzvara nefetiraiza takupa ndisu hatina kuti uiripe takupa kuti uite ndima yepiri izvo oendisa vakuGMB kuti wane mari vana vaende kuchikoro ndisi taronga futi izvozvo ndima yetatu unoisavo zvaunoda kudada kuisa rukweza kudanoda kuita matomatisi kudanoda kuisa mapoteto kudanoda kuisa chiivo chavanonge unoita saizvozvo hoti culture yako saka hakuchina nguva yekuti ndeezhezha inonguva ndeechirimo muno machivi zvikuru se panofamba mvura iyi kubva muna January kusvika muna December kunenge kuchingorimwa chete its a green belt hakuchina chirimo kana wapedza kukohwa zhezha rapfuura unokwanisa kurima zvewinter maize unokwanisa kurima zvaunoda mavegetable magarden nguva imwe neimwe nekuti mvura inenge iripo nokuti mvura upenyu saka munenge mava nemvura ndozvatinoshuvira kuti nyika yose tiri kuita maskimu akadero tiri kutanga nawo asi tiri kwamakore mashanu tinovimba kuti hakuchina dunhu rinenge risina maskimu akadai pasi remakore akadaro saka taita izvi vonai zvatiri kurisana nazvo maona mutambo waitwapo wambuya nehandi vakati mafupangu achamuka havana kuti mafupangu achamukirana vati achamuka akamuka
Vana vakomana na vasikana tikabuda tikaenda kuhondo. Nyika ikauya. Yauya tikaita murayiro kuti ivhu ngaribatane vanhu varo vanevhu ravo. Varungu vari kwa kwini kwa mambokadzi vakatsamwa kwa seiko vanhu vokuru Zimbabwe vachigovana vhuravo. Ko imi pamunogovana renyu reku Scotland noku Wales noku England takambotsamwa? Hatina. Ivo ndokutsamwa ndokutemera zvirango. Zvokuti panyika mazuva ano nyika kuti ibudirire inotsigirwa nezvinonzi lines of credit maloan amunowana kuma World Bank IMF mabhenki epasi rese saka Zimbabwe takaisigwa masanctions asi achikumbigwa neMDC zvino isu seZANPF tikati aiwa nyika yedu ino iye Zimbabwe yatakapuwa na Jehovha nokuda kwake inevhu rokuti tikarima tinoguta saka ngatichiitai zvirongwa zvokurima kuti tigute saka muchiona zvirongwa zvatiri kuita izvi zvokuti kune pfumbudza kune maskims ekomandi okurima unoi masvingo ndakati nikuma minista ose vanachadzamira namwe vake province imwe neimwe inofana kuwana provincial GDP yayo yainosumudza province iyoyo igute igozo tengesa nemama province asi irarame nezve yakapiwa na Jehovah province iyoyo taongorora muno mumasvingo province kunyaya agriculture tiri kuona kuti mberi kwatiri kuinda uku masvingo ino ichakwanisa kutipa 40-45% of national food in the country tichavhura kulofeld uku masvingo ndoina madhamu akawanda muprovinsi dzese takadzibatanidza masvingo ina madhamu akawanda saka tiri kuona kuti pasina makore matatu mana anopfuura tinenge tava neover 200,000 hectares new hectares dzinenge dziri under irrigation kuno kumasvingo kulofeld paprogram yatinayo saka imwe ndimwe munenge mo rimira vamwe vanenge vasina kwanisa kuzvigutsa iko zvino izvi pamakore maviri aya gwero rokutanga vakomana vangu ava vanachadzamira gwero rokutanga tatanga programu yacho vakaudza over 1000 kuGMB gore rapera iri vakatutsira gore rino hachisati chakohwewa pavano chikohwa ndofunga chichaodzereka gore rinouya teshida kuti pawinter maize yavo isvike ku 10,000 hectares tine programu iyoyo zvokuti kuronga kwedu patenge tichiita uku hakuna chikwereti hatina chatinoronga chatinoita chine chikwereti so donzo rokutanga ndorokuti nyika ino izvigutse mukana wekuti tizvigutse uripo paviri pokutanga tinovimba kuti Jehovha ari kumusoro kudenga nevari pasi vachatipa mvura yekunaya sekunaya kwaari kutaiko zvino asi gore ratinenge taishaya hatifani kufa nenzara saka tichivaka madhamu tichavaka madhamu munyika muno kunoo kwaari kana tenderu nemamwe hatichavaka
kumwa uko ndiri commissioner ndofuka mune muchidzo pamaridzi tichipedza kwa madam tita commission tinerongaro kuti nyika ino tinofanira kusvitsa ndina minister angu agriculture pano vamasuka vanofanira kusvitsa kuma 350-400,000 hectares dziri under irrigation dzamadiridzo iko zvino tiri kubwaniyeli 200,000 katasvika pa 400,000 ikanaya kana ikasonaya tinodiridza 400,000 hectares chibagwe towana chibagwe chinokwanisa kuti tirye tichichengeta chimwe saka tinenge tadzinga nzara mukati menyika whether there is drought or there is no drought ndochokutanga chataronga kuona kuti hatidi kuramba tichiita vanhu vanosunza chechipiri zvino zvatisingawani kuwana mari kubva kunze zvese zvatinoita ndatinoita nemari dzedu tiri kuvaka migwagwa iyi pasure apo taifunga kuti migwagwa nemabridge namadhamu anofanira kuvakwa nevanhu vokunze tikati kwete panew dispensation hati vakei toga tavaka madhamu apera tichivaka toga ari kubata mvura tiri kuvaka migwagwa toga kwapera mota dziri kufamba dzichisekerera hapana chikwereti migwagwa iyoyi pasure apo seuyu webhaidhi bhiri kuinda kuHarare kuchirundu taide tichibhadhara kubva bhaidhi kusvika muHarare $2 billion chiri chikwereti asi tiri kuvaka ne 600 million uchipera pasina chikwereti muvone kuti kana takabatana kana tino runyararo mukati menyika tinokwanisa kuvaka nyika yedu kuita zvatoda kuti ive isu uye chinotipa manyawi ndechokuti tiri kuvaka tega tisina chikwereti nomunhu topinda kunyaya dzezvekucherwa zvicherwa hatindi kunze kwenyika kunochera sokurima hatibudi muno munyika nekuti tina masanctions ka hatindi kune kuti tonotsvaka kumwe tinorima pavhura takapiwa zvicherwa tinazvo mukati menyika zvatakapiwa naJehovha kana tisina maskills evana vedu kuti vachere tiri kuti vana murwira ndokunofutie minister wescience and technology ngaafundise maskills iwayo tichere zvichera zvedu izvi kunze uku tinoda ngokumbira kana vanotibatsira technology ndeyatechida nemaskills ndeyatotora kunze so tinoita migodhi yedu tiri kupa masimba kuvana vedu mazimbabwens tichivatsigira kuti vave makambani anochera zvichera zvedu tinosimudza nyika yedu nokurima tigosimudza nyika yedu nokuchera zvicherwa zviri munyika medu zvatakapiwa naJehovha tine gold tine madiamonds tine platinum tine chrome tine copper tine nickel tine lithium zvakawanda zvatinazvo mukati menyika yedu saka zvose izvozvo izvi tiri kuronga kuti zvisumudze nyika yekwedu tichitsigira vana vedu kuti vaite mabasa iwavo kwozova tine mhuka tine masango mavona mvura kunaya kwaaita iyi ndiyo mviro mviro yepasi chigare kuti masango ava kudzoka pasi chigare kwaakudzoka nokuti kare kwaikuna masango
kwave kune mhuka kana kwaita masango mvurana nemhuka dzinozvara masango dzichiwanda dzichirarama ndozvamuchavona zvichiitika nokuti takabatana teti chiwirirana musangano wedu weZANU-PF une nhorovondo une nhorovondo yokurwa kuchifiwa kusingafui kuti mangwana ndiwana chigaro asi vana vachifa kuti ikaisungunuke ikasungunuka nhasi tiri pano nhasi muri pano iwe pachako zvibvunze kuti kunyika yokwangu chichandinoita chokuti kana ndainda ndigoye kwavo kuti pandakange ndichipo ndakashanda nevamwe ndakabatana nevamwe kwende kuti kana waenda wotema shamu yomukamasana woti paguva rako iri ramasara rakainda ita guva rinotsvaigwa nokuti wakabatana nevamwe saka muZANU-PF tine mavillage committee toenda mabranch toenda madistrict pasura apo taive tine madcc hapo ponzi poitwa maelection emadcc nyika yose yekuti madcc tinovatoda vamunanga kwatora kanzi aiwa dzimai dzimai chinokandwa pasi ndachiri mumavoko chiri mumwoyo hachikandwi pasi ndokudzima zvinadzoka patakaita musangano wedu kugwanda gorapera iro handisi ndakati madcc ngaadzoke vanhu vakatoda madcc adzoke zvino hava ndikati zvinoda vanhu the will of the people is the will of God tokupai madcc acho ndoamavona nhasi aitwaya kunokwikwidzana ka pakukwidzana ipapo vamwe vanotukana vamwe vanoita sei asi mumhuri kamu zvatisingazodi ndezvokuti otora zvemumusangano oita bembera nazvo kunze kwomusangano zvatifariri nokuti mumusangano mune gwara ririmo rokutevedzera zvinyuto zvaunenge unazvo saka mavudziwa namai vomusangano nakomisa imi makahwina kumadcc zvininipisei mubatane nevamakakunda mushande pamwe chete imi vakakundiwavo zvininipisei mushande nevakahwina musangano weZANU-PF muhombe hapana kana kuti vakwakaita vahungwe vakarebavo musangano haukwani homwe yavo asi ivo nokureba kwavo vanokwana mumusangano saka hakuna munhu anoti ndine musangano muhomwe asi umwe neumwe uri muhomwe yomusangano ndomuhomwe maunokwanisa kupinda tese takadai tine nguva yatakapiwa kuti tishande mumusangano nezvigaro zvatinenge tapiwa waita izvozvo chiratidza kuti une mwoyo wako wose uri kushandira musangano vanhu vakafara newe vanokukwidza kumusoro ava vauya pamachairman aya moziva kuti mapinda musangano une constitution ukazovhaira kuti ndapinda mondoita zvandinoda zvataifurirana usiku unoinda haumbosweri tinokususpenda tokudzinga asi uchingoinda musangano unenge uchingoinda vanoukura vachiukura iwo uchingofamba uchingoinda saka sarudza kugara nevazhinji
Sarudza kuvagara nevanotonga. Asi haupari mhosva kuti usarudze kuva nevanogara vachitongwa zvavo. Vane musangano yavo tichingovatonga. Unoendawo ikoko kana uchida. Vatikana unomweya kwavo usina kugwana riyogiyoti. Aiwazve, nofamba nevatongi. So, pamusoro pemaDCC aya, pane province. Ihuru kuDCC. Pamusoro peprovince pane Central Committee. Ihuru kuprovince. Central Committee ndio musangano mukuru weZANU-PF. Ndio munotinoita musangano unotara gwara romusangano kuti tinofamba sei. Homu, Central Committee inozosarudza committee yayo inoshanda kana Central Committee isingagari, inonzi Politburo. Mune machinde enyamunawo kuno anopinda home Politburo imomo. Ndio mamirire akaita chi musangano wedu tikudze saizvozvo. Tovuya tino madzimai ndakasangana nawo ku Victoria Falls. Madzimai akauya akatiwo ku Parliament kune kota ye 60 yamadzimai isingakwikwidzi navarume. Nokuti musangano weZANU-PF wakabona kuti tioda kusimudzira madzimai mumusangano. Asi kana achikwikwidzana nevarume havana mamasula akakwana kana power yakakwana kuti vakwikwidzane. Tikaita 60 seats dzakangomirira kuti ndedzamadzimai. Kasi kumakanzuru, ku Rural District Council, ku Urban Council hakuna kota iriko. Saka madzimai apa ndakasangana nawo svondo rapera vakakumbiravo kota yavo yokuti toda kukanzura imwe neimwe kuve nemasitsa amadzimai. Saka ndakabvumirana nawo ndakuvapa 30% kukanzuru kuchapiwa kota yamadzimai 30%, varume havapindi mairi. Tatitaure izvozvo. Tovuya kuikonomi yedu. Ikonomi kutaura kwandamboita yakarohwa nemasanctions zvatakatemerwa. Tikagara pasi tikati isu zvotoita tovaka ikonomi yedu takainzanisa zvatinowana. Hatiiti zvatisingakwanisi kubhadhara. We will not have programs which we are unable to finance locally. All the programs which we make, all the projects which we make, even in government departments, no government department will do programs or projects beyond the funds that are available. As a result of that, we have stabilized the fiscus. We now run on a budget. We run the country with a budget that meets the product, the projects of that financial year. Tinoita zvatinoita zvokuvaka nyika tichiziva kuti mari yacho tinayo kuvaka zvatinenge tawirirana kuti vake. Saka naizvozvo gore rinoiri pamusaka pedrought, takaita makore matatu nedrought, our growth it was minus. Asi gore rinovuya nokuronga hwatava nawo kusumudzira agriculture yedu nokusumudzira mining, tinenge tine above 4.7 growth pa next year program dzedu. Tadaro
taka kamura kuti province e ne e ne e e ne chi taka pedza iko zvino harisati apa vana chadzamira chapa tapedza kuronga kuti masvingo last 5 years GDP yakamira sei ichibva kupi takwanisa kuronga kuti masvingo ina madisisi mangani gutu GDP yakamira sei zaka yakamira sei bikita yakamira sei chiredzi yakamira sei chivi yakamira sei ose ma districts masvingo emben yakamira sei per capita income zvose zvotava nazvo tichapa ma ministers kuti vazive kuti province yavo ibudirire vanofanira kutarira papi pokuti province isumuke divira serira sure nderipi iko zvino mavudziwa kuti ma road district councils ne devolution funds dzatakavapa munomu masvingo chete vaita 74 projects dzandavudziwa pandavu yapo 74 projects dzavaita muno masvingo ne devolution funds ye 20 million dzatakavapa gore rino iri gore ramangwana hatisikuvapa 20 million tavapa 200 million saka kana muchikwanisa kuita 74 projects ne 20 million kone 200 million muchaita zvakati wandei ende zvakakura kune vamwe vakutenga michina yavo ndandichiudziwa naminista wangu weagriculture vari pano kuti ivo seministri pamusoro vari kutenga marig akawanda okuti province imwe neimwe inenge ichizopiwa marig vanotaura kuti ivo tinoda 5,000 boreholes nyika yose saka masvingo inenge ichiwana yayo share from the 5,000 boreholes zvokuti marig iwawo ndanzwa vachiti pagore inenge anokwanisa kuita 3,000 pagore saka in 1.5 years inenge aita 5,000 boreholes toita another 1.5 years so in 3 years tinenge tava nova 10,000 boreholes and handifungi kuti pane nzvimbo inenge yasara isisina mvura tinenge takwanisa kuti kumaruwa kuve attractive migwagwa ikanaka iyi magetsi akauya taitambura nemagetsi achidzimwa iko zvinhu hachadzimwi takagara pasi kuti tinofanira kuita sei kuti wane magetsi edu muno munyika taichita kutenga kumwe zvokuti patinosvika gore 2023-2024 tinenge tava nemagetsi akawandisa kuti hatichazivi todini nawo totengeseravo vasina nokuti by 2024 tinenge tava kuma 6,000 megawatts dzamagetsi atinenge ichita muno munyika asi techishandisa less than 3,000 megawatts even if we go up to 4,000 tine tine surplus ye 2,000 megawatts dzokutetea kutengeseravo maprogramu iwawo atiri kuronga kuti tisava nenguva yatinoshaya magetsi azare muruwa zvikoro zvive nemagetsi every primary school dzive nemagetsi nokuti tine programu ye5.0 yeeducation ine science mukati kuti nyika yedu isumuke tinofanira kuti vana vedu vadzidze masciences iko zvino paunder the new dispensation takaisa zvinonzi ma innovation hubs kubvira kuti paunivhesiti imwe neimwe this is third year now from 2018 takaintroducea anonzi ma innovation hubs kuti univhesiti imwe neimwe takaivakira kuti mwana musikana mwana mukomana ane zvaanenge afunga kuita invention yake anoenda muinnovation hub osapotewa nemari tomusapota nemari kuti zvaafunga zvigadzirwe kachikabuda
tavanonzi industrial park kwaanono testa zvaanenge afunga ikoko testa kachikapera choitwa a license kupuwa patent chopinda mucommerce pamusaka paizvozvo university imwe mune masvingo iri munomo ndavona vazvoho vari panapo so ndirapera vazvoho tatina vauya kuzoona kuhit Harare Institute of Technology vachiona zvinoitwa nevakomana nevasikana nema inventions zvavari kuita ikoko zvokuti unovona kuti tanga takadzvanyira talent yevana vedu zvizhinji zvatanga tichitenga kunze uko tichatangisa kuzvigadzira muno zvigadzirwa navane from universities saka vazvoko vakadzoka vasina rute handifungi kuti vachavata kunoku nezvavakaona ezvunhu zvatakanga tisingambosifungiri kuti ngazviita muno muzimbabwe maproducts manew one and tikatara naminista vedu veindustry vakuti ko zvino ukatarira pamashelves mumacommercial industry medu over 70% of products on the shelves are domestic products produced in the country. Tinoda kuti in 5 years, we must be 80% or possibly above 80% of everything that is on the shelf, mu shop, mu supermarket, should be locally produced. We are looking at import substitution. Tichibudza vakomana vasikana vedu vemasciences kuti ichi chinoitwa sei ichigadzirai vakomana hamusati mamboona kuti talent ina vana vedu yakamira sei vanogona zvokuti heki kana mukanoona zvavanoita hamungafungi kuti vana venyu tobva ipapo toenda kuinfrastructure development ndataura nyaya yekuvaka madhamu muno akawanda makuvaka kwatiri kuita maroads hongu pachaita nguva nokuti ichatorera about 3 years kuti tive ne either widened road from Bidebridge to Chirundu imwe ichibva kubidebridge ichibuda Bulawayo ichinobuda kuvic falls and from vic falls ichienda kukazungula dzose dzo dziri paprogram zvokuti tofunga kuti in 3 years tinenge tapedza programu iyoyo munenge makunakidza maroads edu anenge ava paregional or continental standard again tinozvipedza zvose izvozvo tisina kana chikwereti nomunhu tichiita kuronga kwedu tine nyaya yemasocial services ukaenda madhorobha seHarare Mugweru muBulawayo migwagwa iri mutaundi yashakara muna maportholes mune chii makanziro ose awande MDC saka service delivery iri kuitwa nemaurban councils MDC iri kutisvodesa yaipa migwagwa mvura hakuna imwe masuburb anogara mazuva akawanda kana malocation asina mvura saka zvose izvi pamusaka pokuti MDC councils dzatadza ndofunga kuti pachaita maelection anoteverayo tomboisavo ZANPF councils madhorobha asi sehurumende hatisi kumirira izvozvo takagara pasi kuti aiwa madhorobho ndedu saka tiri paurongwa hwokuti tigadzirise madhorobha edu nokuti MDC councils dzadini dzatadza togadzira tega zvinhu zvitinakire topinda kuti pamusaka pemasanctions aya takatosurana namabritish tatosvirana namabritish aya paipano anonzi Tony Blair hachiko kuamerica kwave ainzi George Bush hachiko
Uku George Bush akanga achirisa ane Iraq. Ndokuida ku United Nations kuti awane Security Council imusapote kurisa Iraq. Ndokushaya support ku Security Council. Ndobva atitoita a coalition of the willing. Ndopaka pinda Britain iri pasipa Tony Blair. Tony Blair kati ndaita nhamo nenyika inonzi Zimbabwe. Iwe America chindi supporta tise ma sanctions ku Zimbabwe. Ini ndoku supporta kurova Saddam Hussein ku Iraq. Vachitamba nesusa izvozvo. Ndo zvakaitika. Saka under the new dispensation, we have instituted what we call engagement and re-engagement. Kutaura kuti. Isu se Zimbabwe, atina nyika yatinovenga. Kana kune nyika inotivenga ndezvayo, isa hapana nyika yataona yatufana kuvengana nayo. Saka tiri kuti avo vanga vaita disengage nesu pamusaka pama sanctions toti let us engage again. Kana musingadi ndezvenyu asi our door is open for us to engage. Avanga vasinamboita engage neZimbabwe. Let us engage because we never engaged before and there's no quarrel between us and yourselves. So that is the foreign policy at whatever your engagement and re-engagement. Ne nika pasirose. Ndinofara kukuvudzai kuti currently we are enjoying positive green indications throughout the world. Yes, there is no positive indications from the Americans. Vane nhamo yavo na Trump. Asingadi kuruza sachamisa vakangofanana saka umwe wavo akati iwe Trump template yao kushandisa yokuramba kusaruza ndio yatakati vanachamisa vaiti iwo kuita kuno seizve ndiye kuAfrika anga akanga mwa Trump kuti ari ku America saka akushandisa template yakanga apavo kuno so izvo ndezvavo izvo isu we are focused to develop our country on the basis of our resources and we call upon the entire international community to cooperate with us as we ourselves are ready to cooperate with them. We need the peace. We need unity. Zimbabwe is a unitary state. Yakabatana iri one. From Tare to Plumtree. From Bide Bridge to Chirundu. We are one. Of course, with the diverse cultures among ourselves. But every single Zimbabwean is critically important and has equal rights like any other citizen in the country under the second dispensation. We preach peace. We dream peace. We develop and grow peace and unity. That is what we want. Sekuno kwangu kwachivi ndi chikoda kunzwa kuti kunoku munongova muso we ZANU-PF muso. Hazvingati iko kunoberekwa president ndokuwanikwa kuna manyongoro hatingafari. Okwachivi ndafara kuti muna wose. Ase province makarasikigwa ne one. Elections dziri kuuya muna 2023. Modivimbisa kavachadzamira kuti moita 26 upon 26 muona 100%. Tinobva tafara nokuti masvingo tinovimba nayo. Muso weZANU-PF kuno uku kana tatarira kuno tobva tati taakuinda kumusangano uye munoona izvi kuuya kwandaita kuno uku ndauya ndichifambira kuzokumikidza
chombwe scheme asi zvikanza vana venzvimbo vari pana patida ngokukwanisa nokukuona kuti haina kuipa iyo. Let us build Zimbabwe. Zimbabwe will be built by ourselves. Let us shun violence. There is no country that has grown out of violence. There is no country that prospers with violence. Let us shun violence. Let us not associate ourselves with those who speak and want to live violently. It's not our culture. Kune zvatakunzwa hanisandanzwa kuno kwachivi. Child marriages, kwete. Madzimambo namadzishe. No child marriages. Mwanasikana ngaakure aende kuchikoro, apedze university yake, aite kosi yaanoda, asununuke kuwana kana kuwanikwa nenguva yake. Kumwe muno munyika meri tinonzwa child murders, killings, ritual murders, handisandambonzwa wangu kuno kwachivi, asi hatizvidi. Let us respect life. The giver of life is our Lord. Mwari ega ndia anopa upenyu, ndia anafena kutora upenyu. Kwete umwe munu kutora upenyu, umwe munu. Hatizifari nizozo. Ndoku kumbira emose. Tichenge teza rusungu nukoro atinaro. Tunochenge teza nokubatana nokuwirirana. We are turning round the fortunes of our economy. Mabudziwana vacha dzamira vachirondedzera kuti economy yedu yakambe yatiza, mari dzakambe dzatiza, asi dziri kugadzirika. Hazvigadziriki nezuva rimwe, asi waunobva waona kuti kwatiri kuinda kwakachena. Kwatinobva kwa kune nhamo dzakawanda, asi dziri kugadzirika, dzichigadzirika. Izvinoitika nokuti takabatana tichironga pamwe chete. Ndopedzisira nokukutendai mese mavungana pano. Mose muri pano. Ini semukuru weZANU-PF ndinovimba kuti mose muri vanhu kwavo. Nokuti mavuya kuzonditambira. We are in the name of the most Muri ZANU-PF. No good in the ZANU-PF. Ah, see, Jehovah knows what you can do, my boy. If you're not Jehovah, I see this woman when you are Pamberine ZANU-PF. Pamberine Kubatana. Pamberi negwaro musangano. Viva masvingo. Pasi nemhandu. Aiwa ndatenda.